iye zvinoka yasvika kanguva yekushandirwa, sekuziva kwedu kuti pakiu yekushandirwa dhora rako mberi munhu kumashure tichiuya takadaro. Yari tatata. How can I cross the river Jordan without a cup of coffee muwinter baba tenzi kinatio reji fonten mchitima rotrima utetina mkeke momubuda final. Baba ndaona 23 ndikabvunza tenzi kuti namba iri kurevei. Baba vanditi mauya pano nekuda kwema-elections a2023. Hongu kana kuti kwete? Hongu ishe wangu. Baba pare zvino ndiri kuti ndikatarisa mumweya ndiri kuona zigore dema riri kungotenderera pamusoro penyu. Kaburaini haana zvakawanda zvaari kubuditsa, zvichireva kuti patorika nemaprocesses akawanda ari kuda kutoitwa muupenyu hwenyu. Chekutanga, pamba penyu panofanira kucheneswa, zvichireva kuti tichatoita choto pamba penyu. Ndo chekutanga, zvizhinji tinozokuudzai process yekutanga yapera. Hamurevi nhema ipapo. Ndosaka maona ndauya pano zuva ranhasi. Ewa baba, choto chinotorongerwa nekuti pane zvinoda kutengwa, uye choto toita uri musi wechishanu, zvekuti mukakwanisa kuwana zvinodiwa nekukasika, chishanu chinotevera tenge tiriko kumba kwenyu. Baba, panodiwa matanda 3 emiti yemugoferi inobva Jerusarema, inoita $500 imwe chete, uye nenhombotombo nomwe dzinowanikwa pamhenderekedzo dzarwizi Yufuretisi anowanikwa kane $800. So matombo namatanda uye nemari yekuzokuisa $3,000. Zvimwe zvese zvinozodiwa so rinokubatsirai ipapo. Zvakanaka munhu washe, ndokufonerai nhasi wacho ndokutumirai mari muita urongwa hwacho.